Imimi madzibabaka, muchatita zvakuita marini. He? Inga ndiri kukuudza zvekuita 1. Manje kamukatanga kudhomoka 3-2 kudai so, kokuzoti pamberi pecustom. He? Handiti tinotomhanyiswa tichinzi maprofita efeki here. Focus kanewa man. Imi madzibaba makavhometa nekemutaura nomwana mudiki ka. Tinopedzera tapachinjana zvimbokoma paumba panapa. Tetakere muzwe madzibaba. Imi dai mino mweya ka. Dai mweya pano chero kondi hayo tichite mabhidhiri. Dai muribe. Madzibaba. Inga ndikutaura wani kuti ndakaita chitadzo ka pandakapomba pai pai. Taenda kumudzi. Mweya wakabva wandisaka paspecial. Saka akakaplana akakaka. Kanenge kari kekungotiwo chete tifanowana kurarama ka. Takamirira zvinotiira. Saka itai tinzwe baba. Dai ndinokumbira kubatsira project yangu yandinayo. Aiwa baiwe. Kubatsira homwe kutodini. Handi munopo homwe kwezvinhu zvemune maita kuchikoro here. Saka ita kamu. Wanga usingatetekere baka mukirasi. Ya ndozvo zvinoita izvozvo. Sawa dedi. Haisi homwe ki. Makala timati siko chikoro. Tinotonzi tuenewo kumba kuno kudzi ndinotobatsirwa. Tozongoenda nawo chete. Malaita zaya dedi. Kutonditi dedze kwaita ikoko ndichadodaba. Madzibaba, inde topractisa kuseri kwaimba uko. Ai. Aiwa baba musachikikani. Mwana ngabatsirwa uyu. Vabatsiri vana vakapa. Wanozokura kama mangwana wakazochema nemi kuti vabereki vedu havana kutiitira zvavaifanira kutiitira. Iwo mukomana, garapa akatoni, buritsa kama Makala acho nakatoni kuti tingabatsirana sei. Right. Yakutanga rachona rakanzi sema marriage vanhu vasina mari achilasa kudarika ya vanhu vane mari. 10 marks. Oh. Timu reeducation iri boy here varume. Hei. Subject ipi iyo inaiwe? Iye heritage and faremu I dedi. FRS. Aye. Saka kuzvinyekwe baba. Ndokubanzura bakani. Hai wakanaye vakatsukunya. Siye mwana uko. Mukomana, tera unzwe ka. Mubvunzo wako uiko wakapusa uyu. Chinoitika ndechekuda iso. Varombo havafambe nemota ka. Ndosaka mamereji awa achilasta. Distance inofambwa 2 minutes nemota ka. Netsoka inotoda 2 hours chaidzo. Oh, saka timenze kuti mukufamba imomo ka. Vanhu kachitolinga. Teme yekutaura yese inenge yakakurisa. Vandozosvika rondo rachona vaima best friends. Muriko mukuru. Exactly. Mukufamba netsoka imomomoka, mukadzi anonyatsoona hake kuti murume wangu murombo zvakeka. Asi aiwa anondida uyu. Nekuti vakasvika pane madhaka ka, murume anokwanisa kubereka madhamu yake vosvetuka vese madhaka iwayo. Unlike vane mota ka, kungotsika magiya vachienda ka vari mukati. Mukadzi haatombooni kudiwa kwake ipapo. Then uku katanga kunaya ka, varombo vanongofugidzana maumbrella ka, vachichinjana majuice, rudoka urwu. Manje uine mota ka, mota ingoro yemotoka. Kutsika magia chete wakaenda. Mapedza murada. Ndarimembe ngedike zyangu swe kurutsu komuningi na murada ngo. Vakafikira dzimeti ravo kari chitodaiso daiso nemfudze yemombe. Iwe oshomoreka. Ita zvemakara yako singatore mazita hama dzangu bawazwo. Ndowafonera baba gondopeno kwako yako kubanzura pana pazimusoro siguru iroro. Imbomireka ne baba nemwana. He? Kubva maita kunge munosira nazamu kudaro. Inzwe muzwe kama dzibaba. Another reason iri kuti akakuti ma marriage edu aya alastika isusu varombo. Ndeyekuti tine time yekubhondaka. Nekuti icho chibage chinyoro chiyaka. Chinoita kuti vanhu vakonnectika. Ndakanzwa mukuru wedu washadhai yaka vachitaura kuti the more inosangana murume nemukadzika. The more DNA yavo kapa inosangana ka. Nenguva munotopedzisira maane bondi ka yakasimba. Nekutofanana chaiko. Musadaro zvemurada. Saka mudu dzai nekuti toshama TV tora advantage. Musataura zvinhu zvakadaro zvemi. Aizve. Mumba mune TV hakuna munhu anotaura nemumwe ka. Kungoisa TV ka votanga kuona hwana rangu nana million ways to die ka. Bhati iri timu risina mari iri ka. Pama events ese mukurarama kwavoka nguva chete inovanakidza ka ingu yekutokonyora kachibage chinyoro. Ndaibata we wana nomarika mamereji awo hasi kurasta aba nonhoyo kutaura usaradhi unozva kuti uchiti kwai I want to me I want to you I like to you I like to you kutodini murume anonzara manje isusu kundosvika kuumba kuenda kubhedhurumu bakani kwadabu. Dedi musabva manyanya dipi isoko isusu vamwe tiri vana apa hatizvinzwisise zvinhu zvakadaro izvozvo. Chii chakadaro chocho? Handiti ndo Makara achona here. Tetekera uzgoshomori. Wana nomari, aripana anozwa iPhone rache, aripana anozwa Samsung 20 rache, aripana anozwa Huawei 14 Pro Max rache, nezvo zvima FIFA zvakauya izvi. Bizi noma game, pari panotaura nomwe ba. Munobhonda sei pakadaro paribe. Mache kwedunhu, noraiti mumbati nenge tiribe. Indori madoka chere dead, kwakitenda ku bedroom. Kwadabu. Okay, I think 10 max dzakwana manje. Matabasa murada, rega nditi da. Dead. Sazarano kitchen 2 place zese handi dzadziri dzangu dzese here. Yaanda dzikarese dedi. Ndanabika yeye. No kanga kanga. Iwe, isadzara kunora ko bakani. Ini ndati ndajaba ini. Varume soka. Ichi chere. Handichada malena. Vanongoda zviri feya feya. Ndiri kuda vacho vanowandirwa. Vanonzi ma player. Vane foni dzinopisa. Dzimwe dzakaitwa mazita. Bebiri nemasasi.
rinondi tumanisa